mafambiro ako nemagariro ako nemaitiro ako, kuti zvandiri kuita izvi ndiri kururamisa here kana kuti kwete. Nekuti kana tichienda pakufunga, mwoyo wako ndio ishe wako. Zvamunoona achinzi Jesu Kristu anogara muvanhu, hongu anogara paanenge ashedzwa, wogara mukati memwoyo, wotonga mauri. Kana atonga mauri, it means you are partnership, iwe naJesu Kristu. You are connected. You are one. Pakufunga zvese, pakutaura zvese zvichireva kuti Jesu uyu ndiMwari Mwanakomana, Mweya Mutsvene. Saka 3 in 1 uyu akashayikwa mumunhu. Ndopamunoona munhu achiita zvina nebasa rese. Zvikashayikwa izvozvizvi, kunyangwe nemadzimambo edai akashaya zvinhu zvitatu izvozvizvi: Mwari Mwanakomana, Mweya Mutsvene. Hapana chinobuda chinonakira munhu, hapana chinobuda chinonakira nyika, hapana chinobuda chinofadza vanhu vari munyika, nekuti zvinhu zvitatu izvi hapana. Saka ndiri kuti kudiko? Ndiri kuti inini ngativei nerugare rwemuna Jesu Kristu, ngativei nekuziva kuri muna Jesu Kristu. Ndikutaura nyaya yaDhaniel iyi, airumbidza Mwari. Praise be to the name of God forever and ever. Wisdom and power are his. Ichokwadi. Ngatimurumbidzei Mwari uyu narini narini. Uchenjeri nemasimba ndezvake. Ende hakuna chisingaperi. Kana uina 3 in 1 uyu, Mwari Baba, Mwari Mweya Mutsvene, une chityiso paruzivo rwako, hauna waunoenzana naye. Paruzivo rwako uri pamusoro-soro, pasina nokusvikira, nokuti una Jesu Kristu. Musarwadziwe hama dzangu nevanhu vanotonga vasina Jesu. Musarwadziwe nekuti vari mukati merima. Musarwadziwe nekuti havazive, havana njero, havana masimba. Masimba avo ndeenyama, asi mweya chaiwo chaiwo hauna rugare, hauna zororo. Makaona here Nebhukadhinezari paakarota hope akatambura, akaunganidza masvikiro, akaunganidza vapi nevapi kuti vadudzire hope? Ndo zvakaita madzimambo, havana rugare. Vane zvinouya mavari vakarara. Musafunga kuti havana hondo dzinovatevera nekuita mabasa akaipa. Kune vamwe vanoita mabasa akanaka hongu, kune vamwe vanoita mabasa akaipa vari madzimambo. Saka ndiri kuti pasina Jesu Kristu weNazareta uyu watakapiwa uyu, titende kwaari, Mwanakomana waMwari, akanzi ani naani anotenda kwaari achava neupenyu husingaperi. Achava neupenyu husingaperi. Uye kana wanzi kana watenda maari, wane humambo mauri. Saka vanhu vasina humambo avo, ngatisiyirei kuna Mwari, tichingonamata kuna Mwari kuti vashongedzewe mweya wakanaka. Kana uri utongo, vatonge nekururamisira, vatonge newisdom yaMwari, vatonge nemasimba aMwari, vasatonge nemasimba enjero dzavo, asi ngavatonge nemasimba aMwari. Nekuti Mwari ndiye akasika denga nenyika, ndiye akasika munhu nemufananidzo wake. Hapana akasikwa kunzi achatonga nekusingaperi. Inga muri kuzviona kunyika dzese madzimambo ari kutobva achisiyira vamwe zvigaro. Hapana ari kunzi ari kufira pachigaro. Asi chatofanira kunamatira nechekunamatira nyika, kuti Mwari werangarirai nyika yedu, nyika dzese dzirege kutambudzwa namasimba evanhu nekufunga kwevanhu, asi muve nerugare rwaMwari wekudenga mukati menyika. Mwari wachitiitira zvakanaka.
pasaonekwe pachiitwa zvisina nebasa rese, vanhu vachisungwa, nzara iripo, zvese zvisina chityiso chaMwari. Tiri kuda kuti kutyisa kwaMwari kushongedzwe muvatungamiriri, vatonge nechiedza chaMwari, vachitungamirirwa nekururama kwaMwari. Kururama kunokudzisa rudzi, kururama kunoshandura miriro ezvinhu, kururama kunoshandura hunhu hwomunhu. Munhu haashanduke pasina kugamuchira Ishe Jesu saShe nemuponesi wake. Munhu haashanduke, haambofa akaita chakanaka, anotofa achitsvaga zvakashata, agofira muzvakashata, agogara muzvakashata, agozadza nyika zvakashata. Vana vagotadza chavanokopa kana kuti chavanganzwisisa kubva kumadzimambo kana kubva kuutungamiriri hunenge huchitungamirira vana vari munyika. Saka nhau iripo ndeyekuti Mwari ngavatipe njero kuvatungamiriri vedu. Iye Mwari anochinja. God changes times and seasons, achigadza madzimambo. Saka tiri kuti Mwari anochinja zvinhu nemwaka. Ngaarangarire Zimbabwe. Zimbabwe must be remembered with a good thing of the fear of God. Zimbabwe must be remembered with the leaders who have got people in their hearts. God must remember each one of Zimbabwe to be fully rich of God. Upfume hwenyika hungavapo, but is nothing. Hauna chahunoita pasina Mwari. Zvese zvinoparara. Munoziva shoko rinotaura kuti kana ukavaka Jesu asipo unovaka pasina. Kunyange murindi wemunda akarinda pasina Jesu anorindira pasina. Saka chandinokuudzai vana vaMwari ndechekuti ngatirangarire Jesu Kristu. Ngatimurangarirei kuti mweya wake uzare muvatungamiriri, uzare muvana veZimbabwe, uzare vanzwe kutya kutadzira Mwari, vanzwe hana kurova pakuita zvakaipa, kupisa dzimba dzevanhu. Makazviona kupi kupandukirana kwakadaro? Kupandukira kwokuti munhu ari kushupika anopisirwa imba, ataura chokwadi anourayiwa kana kuiswa kujeri. Ayewa, ngatitsvagei Jehovha achawanikwa. Ngatibatei basa raMwari. Vavhangeri vese ngatiparidze shoko raMwari. Tiriparidze masikati usiku husati hwasvika. Vanhu vaponeswe. Munhu akaponeswa anoshanduka. Nyika ikaponeswa inoshanduka. Nyika ikaponeswa tinova munyu unosvika kwese, kubva kumudiki kusvika kumukuru. Saka ndiri kuti mangwanani ano, ndiri kuti inini, he gives wisdom to the wise. Jesus Christ, he gives wisdom to the wise. Ndiri kuti kudiko mangwanani ano, and knowledge to the discerning. Ndiri kuti chiko mangwanani ano, he reveals deep and hidden things. He knows what lies in darkness. Muri kuona kune zvakavanzika zvatisingazivi. Zvimwe tinozviziva asi zvimwe zvizhinji hatizvizivi. Manyepo ese aya ndeemurima. Upenyu hwemurima, upenyu hwenyika yakatukwa, upenyu hwemunhu asina Jesu, upenyu hwemunhu akatukwa, upenyu hwemunhu asingafunge kuitira mumwe zvakanaka. Ngatingofungai kuitirana zvakanaka, ngatingofungai kuitirana rudo, ngatingofungai kunzwirana tsitsi, ngatingofunganai kutakurirana mitoro, vana veZimbabwe.